mukomana ndanzwa uchiti kwamurape uyu akabvuma akatobvuma mushure mekunge ndataura mazita evanhu vakatatanitsana chititiudza mazita evanhu vakafambidzana navo akavabvuma vanhu vese kwamurape ndo zvakaita kuti pamberi paheadman wakatomuti zvino manje mombe yacho umai tinoireva tichiti kudii vese hama dzangu dzanziripo akatoudzwa akanzi iwe mwana unonyanya kuda varume ndo maudzirwa akaima chii chakaita kuti asadzoke wakamhanya kunotonga nyaya kwamambo murape wakamhanya kunondimhangarira nyaya isina mbobvira yatongwa mumafamilies because ndati gogo wauye ndowapa mari ebhasi iwo wakavanomhan'ara kuti chii wachinoti hanzi mwana mukwasharamba mwana wedu handi wakamuramba ari kumasungiro ndokubva vabvunza kona iwa izi chii chomoti munosungira kana musina mari regerai masungiro chivanhu chinongoitwa asi kana musina mari musamodenha nyaya iyi for sure vakati tine 150 zvikanzi allright chiwedzeraite 200 asi mongonosvika munotaura moti tokumbiravo mutibatirewo mwana wedu tichazoita kuti tosungira takura arimeri ko Constance Mashava kure chakumbira kuti Wiseman Jackson utaure muchidimbu chakaita kuti ungochimbangarira vanhu unotaurapo wakagara asi wotaura zvinonzwika wonanga pane dambudziko taurapo Wiseman. Okay, pamusoro ichangamire uyu ndeyanga mudzimai wanga wandanga ari ambuya wangu ndakanetsana naye takasiyana nekuda kwenhau yekuti aita gumbo mumba gumbo panze kusvikira inini ndazvibata pandakazvibatawo ndakabva ndafonera gogo wake kuti wauye watonge nyaya zvadaro gogo akati ndinotanga ndanzwa ambuya wangu kuti wauye ambuya wangu akabva warambidza gogo kuti wayozotonga nyaya papera zvimazuva ambuya wakabata foni wakandifonera ndiri kubasa wakatanga kundishauda wakati amuunganidze vanhu Agnes Mtakura wakatanga kundishauda kuti amuunganidze vanhu nekuda kwekuti mwana wangu aita jure kana ahura mudzosei saka zvadaro wandishauda daro ndobva ndawabloka pafoni ndawabloka papera mazuva ndobva waenda kunondimhan'arira wandimhan'arira kwamambo murape ndobva ndadedzwa ndobva ndatsanangurira zvese zvakaitika mudzimai wangu akabva abvumawo kwamambo ikoko mambo akatombomutukawo saka mambo bva wazodzoka bva wati chizodzoka kujudgment tadzokera kujudgment ndo pandakazonzi ndibhadhare 2000 ambuya wangu zvese zvakazviitira kuti maplans awangu akandirongera emari yawaida kuti abudirire mudzimai wangu akubva ichiri nhomba aitaura kuti mwana hasi wako nanhasi chero ndikadaro anoti mwana hasi wangu pafoni ari kuti titorese birth record akutaura kuti aroda muisa muzita make iye ari kuti mwana hasi wangu kusvikira pari zvino ndo dambudziko randinaro mambo wangu chakumbira Agnes utipo ruzivo rwako maererano nemhosva yauri kupiwa pamusoro echangamira zvaari kutaura ndezvekunyepa zvakaitika ndezvekuti ndakatizira ndine nhumbi ne2 months ndobva tagara tese for 6 months after 6 months nguva yekuti ndinosungirwa yanga yasvika ndobva vati vakufanira kuendendesa umba kwedu ndobva ndaenda umba kwedu ndangogara zvemadays mashoma wakabva vatera nehembe dzavo zvikanzi dzikufanira kumbowatywa dzikanzi ko hembe dzinozowatywa sei iko kwakusi kumba kwake here zvikanzi aiwa tatidziwachirwe kunoko saka vakaramba vachisa puresha yekuti ngaita sei hembe dzake ngadzigare kunoko saka hembe dzakabva dzadzotorwa nehanzvadzi dzangu dzikanzi hamuti hembe dzinouya munhu auya kumasungiro moti hembe dzoita sei dzotera futi ngadzokere kumba ikoko kune murume wako dzobva dzadzoserwa dzamara vachisa puresha yekuti aiwa ngaitire hembe dzake achibvunzwa nzi nyaya ndeyei haasi kutaura nyaya yake kuti mukadzi chi handichamuda dzamara vasumuka chasumuka tobva taenda kwaheadman bva tataura nyaya yekuti ndo nyaya iripo ndobva tashedzwa kwaheadman ndobva asvika obva ataura nyaya yake kuti inini mukadzi ndiri kumuramba nekuti mukadzi ari kundishungurudza ofuti zvanga zvizvokunyepa saka akabva apiwa mutongo wokunzi iwe takupa mutongo wokuti wakagara nemwana womunhu kufanira kubhadhira mari 2000 ndo nyaya yamaityira yakaita then panhau yebirth ari kutaura kuti hanzi ndakaramba nditotese mwana birth handina kuramba but ndakatoita ndikanotora birth record
taifana kuenda tese but yakazondifonera achiti ndaita sei ndazofonerwa kubasa ndikati it's okay but birth record chiri no expire chande chiti tinozoenda before 6 weeks zakwana ndobva ati aiwa ni mwana yandombozishuwa kuti ndewangu futi ndikuda DNA ndobva ndamboramba naye DNA ngati uda kuudzirwa nani kunzi mwana inde wako iwa uziwe kuti mwana nde wako takagara tese tichiwirana kuti mwana nde wako dzamara zomuteva ngachimirira ichi madna kunganza mari yekutsvaga DNA yacho tosese tozoenda kumadna ndakazvishamisika ndakuunzirwa samoni nemamiriro akaita nyaya. wakati zowani mungu yake ere kana kuti yemunhu iye ari kuti ini ndiri kuti ndeyangu nhumbu iye ari kuti mwana hasi wako zvese ndinazvo mufoni achiti pamakozi pese anoti mwana hasi wako ndinazvo. Akati mwana hasi wako kune umbo wacho ndinawo tipi akati ndewani mwana atingotora mwana hasi wako akwanisa kuiswa muzita mako. Okay, tipiro isati pe umbo wacho iko record ndabvunza mukomana kuti izvo wati wainetsana nomukadzi kuti aita gumbo panze yes ndo padaida kunzwa kuti une umbo here wekumbomba gumbo panze nogona kunzwikayo paspika mari call record izve zvataitaura pafoni achiti mwana hasi wako hapana nemamwe maplans awo akanga waronga. Play by USB drive. uyakuise padhuze navambo vanzo unogona kuitangidza ndewako ini hasi wangu hasi mwana wangu mwana wani chekuumisa chikutarechi rokutoesa nesta rako unoisa senemu yako mwana ndewano aunoisa senemu yako ndewako ini hasi wangu hasi mwana wangu mwana wani chekuumisa chikutarechi mukomana ndanzwa uchiti kwamurape uyu akabvuma akatobvuma mushure mekunge ndataura mazita evanhu vakatatanetsana achititiudza mazita evanhu vakafambidzana navo akavabvuma vanhu vese kwamurape ndo zvakaita kuti pamberi paheadman wakatomuti zvino manje mombe yacho yomai tinoirewa tichiti kudii vese hama dzangu dzanziripo akatoudzwa akanzi iwe mwana unonyanya kuda varume ndo maudzirwa akaima akabvuma vanhu vangani akabvuma vanhu 3 vatainetserana i1 waakabvuma i3 iwo wechi4 nini wechi4 panova mainetsera naye unomuziva here nezita rake kuti ndinotomuziva ndiye akazosarudzwa nambuya wangu kuti aite sadombo futi patakatonorora tichinobvisa kamharika takange titori 3 inini nemukomana wacho akatomboda nemudzimai wangu. ndabvunza kuti pamusikana pana zviri kutaurwa apa paaudio apa handi ndiwo aipindura mushure mekunge yanga andishauda achiti wakazohura ndikati ndakahura nani wakandibata kwezi ndadana naye for 3 years hana munhu wakandibata naye but akazenga kuda kundiramba kutaura mazita kuti wakazodana ndakazonzwa kuti wakazodana nani ukazodai nanike ina hana bvira ambondibata ende handabvira ndambobvuma kuti hanzi ndakabvuma pamberi paheadman. Alright, saka ipo panga uchitaura kuti wada kuti upe mwana nesenemu yako uchiti mwana hasi wake ndaida kuti udia ndaireva kuti iye anesime kuti akandifonyera aindishauda kuti mwana ye uri ngondaja nemwana achazongoya kumba kwavo ndikati ko wachif kana siri wako saka unofungei kana munhu wamuudza kuti mwana hasi wako
inauye nzira yakaitika zvinhu kuti iye aindipuma kuti ndakaura ndisina kuura saka kuti kahasi wako kazviraratidza kuti kawakaura but iye akabvuma kuti mwana ndewake. Ayo, kana iwe wamupindura kuti mwana hanzi wako uyu wobva azoramba mwana wacho kureva kuti kwauri kunenge kusina chake chaari atiwe kuona amangara kuti 2000 ndobvisiri mwana hanzi wangu iwewe unotaurire izvozvo yenganga mukadzi futi yaanotaura chokwadi chemwana kosadombo uyu wakunzi wakadanana naye handinambodanana sadombo vanhu vaakazenge vaakunzwa handambodana nasadombo ndikuti wina vadanana naye 3 years dana naye fure chifondora takagara tese nasadombo handambodana nasadombo asi ora chinoitika kandi chokuti nekuti zvinhu kana makazvitaura pamberi pasaduna handiti saduna haazotaura futi zvinhu zvokuti-nyepera kunoku uye pamberi pasaduna handiti wakabvuma here nyaya yekutaura handinamboibvuma saka tikabvunza saduna anoti handina kumboibvuma nyaya yari kutaura ukaizvokuti unoda varume vange vaonei handisi kutombozviziva zvaari kutaura izvozvo. Saka tochiti rudo rwenyu rwaparadzwa nei? Ndakatadza kuzvinzwa nyaya yanetsa pakati penyu ndei? Ndakatadza kuzvinzwa because yakabva ati ndichingobva pasina 3 days akabva atora umwe mukadzi obva aroora umwe mukadzi. Atori nemukadzi? Atori nemukadzi. Takamusvikira asipo pamba. Ndamusvikira asipo pamba. Ndikabva ndakaona pana mukoma wangu ndikati because chaitika ndechekuti ndakatanga kuzvinzwa kunzi mukadzi uyu ari kubuda. Ndabva kubasa ndachienda kubasa ndaumza ndiri kurumidza kudzoka bwenza ndakutomutaimira ndichisvika pamba ndakaona pasina munhu ndasvika ndaona pasina munhu ndobva ndabvunza mukoma ndikati zvakantasvikirawo pasina munhu kuti pamwe mabuda mese namainini ndobva ndati saka ndakaivharidzira image yekuda kuti pasonekonzi pane zvikuitika since ndisati ndabata munhu saka ndakabva ndabuda ndobva ndamutera bva ndaenda pama yake ndandasingakwanisa kusvika ndakatuma mwana wemukoma wamama wacho sisi wake kuti ende munonditasira mudzimai yangu achibva asvika bva amona asipo ndichibva ndaenda pamadzibaba paimbotaura kuti anoenda anoshandirwa bva ndamushaya ndobva ndatendera nerodhi yekuseri ndobva ndamushaya achisvika mumba ndakasvika mumba bva ndabvunza kuti mamupana ambouya zvikanzi hapana auya ndobva ndatanga hangu kuita zvekubika iye achibva apinda handina kuda kutaura bosi mukoma wangu aripo takazara totaurana tiri 2 amanheru tikaita noise akasvikira kuzonditaurira mazita evanhu vacho anonzi prince nafarai natafadzwa evanhu vacho takanzi chero wako wandibata asi ndapedza nawo vanhu saka kubva ipapo ndo pakatanga noise yese kusvikira ini ndamudza kuti ini handichakwanisa kugara nayo nekuda kweunhu waita chakandishamisa ndechekuti ndakatuma sisi wake kuti wanomutsvaga amai vacho even kana vachimubvunzawo kuti iwewo wauya kutsvagwa nemurume kosei murume wako akutsvaga iwe kunoku wanga usiko hazvina mbobvira zvataurika izvozvo kosei wakarambidza gogo kuti wauye kuzotonga nyaya wakarambidza gogo ndikati ndowapa mari wekumberenga wauye kuzotonga nyaya wakawarambidza kosei wakazomhanya kudare kunomhangara kuti inini ndaramba mukadzi inini ndiri kuti ndatadzirwa but iwo wakusumuka wakuenda kunomanga wakabata foni wakandishaudha wakati kamari kwatipa kashoma kakwane tokudzorera mwana wedu kana ahura ndewangu ndipei mwana wangu ndomashoko wakandiudza pafoni amaya wakandifonera ndichibva ndasendera futi gogo wao ndikati ndatukwa naambuya gogo wao ndobva wautsura futi ambuya wangu wakati zvamaita hazvina kunaka paperezvo ndine maplans vane maplans awakandirongera iye hana kuzoti mukunetsana kwatiri kuita ndaisa foni parekodhi patable akaburitsa zvese zvawanga wakaplana tisati tambororana zvese kuzosvikira mwana awepo zvese ndinazvo mufoni tinokwanisa kuuplayera futi wakataura wakati uyu aitaura achiti namama angu takagangana taplana kuti iwo hausi kufanirwa kunge uri kumurume iye because ndichida nenda zvaindinetsa achitaura kuti inini ndangoda munhu anonditisa mwana ondisiya saka inini zvaindinetsa panguva ndembotora joke akazvitaura patakshop ndikati uri kuedza kutaura kuti saka inini handauza kuti zvimwe zvacho wakanga maybe wakazvirongera saka aitaura achitaura kuti zvese akataura taida mari kwauri akasendera shamwari yake inonzi Cecilia message akati inini handichada imba from nowhere ndikaiona message yo akati imba ndichabva hanzi kuonei zvakanzi iri kundibhoka saka zvadaro ndobva atanga kutsanangudza zvese akataura kuti inini ndaingoda mwana akataura akati akakuplanira chataida mari nanhasi nyaya inonetsa ndeyemariyo ndakanobvisa tsvakire unobva ndabvisa 200 wachitaura ndine 28
Kwa hiyo msikana ndiye stara. Agnes. Wakolo mangani? 24. 24. Wakalo bizaji 200. chaiwa chi. Waikuza mari uchiti deshi. Wakandita hanzi. Wakandita. Wakadzikama. Okay, mambo. Maoko yazo zvakanaka. Okay. Ufambise maoko no dzikama anditi. Okay, mambo. Okay. Right. Wakabisa tsvakirai kuno here? Ndakabvisa. Wakabisa tsvakirai kuno? Sure. Mhuri ya inoziziva kuti uri mukwasha? Vanozviziva. Pane here mhuri yekumudzimai iri pano? Uri chii chemudzimai? Uri hanzvadzi. Uyu unomuziva here? Chiri chii chako? Ari mukwasha. Right. Kumurume pane hama dzekumurume here? Uyu mudzimai munomuziva here? Chiri chii chenyu? Muroora. Pane matambudziko here? Pana tetere ari pana? Ndiwe tetere? Right. Vane matambudziko wakambosangana nawo here wakauya kwauri kuti wagadzirise? Yes. Okay. Uyu mwana akauya sei? Akadzingwa here? Akauya makanomutora here musikana? Mutora kubva kumurume. Kubva kumurume. You mean kuti paiuya kubva? Ndanzwa zvinzi vaviri havasi kugara pamwe chete. Uyu paakatanga kuyanika zvokutizira then bvazoya achizoenda achiita sei achinosungirwa akazvitaka. Saka paakaenda unosungirwa haana kuzodzoka kumba? Haana kuzodzoka. Okay. Chakaita kuti asadzoka aenda unosungirwa chii? Wakanga waenda. Kutaura iwe chii chakaita kuti usadzoke waenda unosungirwa? Murume anga akuti anzi mukadzi anchada. Uri kumasungiro iko? Ndizvo? No. Chii chakaita kuti asadzoke? Chakaita kuti asadzoke wakamhanya kunotonga nyaya kwamambo Murape. Wakamhanya kunondimhangarira nyaya isina yambobvira yatongwa mumafamilies. Because indaenda kuti gogo wauenda wapa mari basi. Iwo wakawaramba. Wainomhangara kuti chii? Wachinoti hanzi mwana mukwasha ramba mwana wedu. Handi wakamuramba ari kunhini kumasungiro? Ndakamuramba padare. Uku ndandadedza gogo kuti wauye kuti wayozosungi kuti wayozotonga nyaya. Wachibva warambidza gogo wachibva wakamurambira paMurape. Saka uchiriwa kuti wakanomhangara nyaya yenga isipo. Wakanomba mwana wedu. Ndozva wakaita bozi wangu aramba kutonga ndozva wakaita wakamhanya kunoti mwana wedu arambwa pasina kana kumbotongwa kana kugara pasi sefamily atina mambo wangu kana. Ini ndakazara ndoplaya umbo nemufamily uyo aenda mushure mekunge tanzi tichiuya kudare. Ndakatongo ndiri kubasa samoni yakauya ndiri kumba. Ndiri kubasa. Katika rini? Yani 5 February. February this year. Okay. Iwe uri chii panyaya? Mai va Agnes. Okay. Une chekutaura here panyaya? Taura tinzo. Inini mambo wangu ndichiziva Wise ndinomuziva somukwasha wangu akatora Agnes. Agnes naWise vakaita 3 years vachidanana. Ndichitozviziva inini amai vakabereka musikana naamai vakabereka mukomana. Vana ava vaifambidzana zvaitwa pachi. Vari pano. Munoziva nyaya vari kutaura zvofanira? Inogara kwandakaita murooro wangu achiuyo. Handino kana zvandaiziva taindogara mumba. Chinoseka tese chipikirana. Asi ndakatozozvinzwa uye akanga achiti rasingada kutaura kuti ngabvumbuke. Katonzwa nyaya yairwadza kuti amai zvandachitwa mbomo chibvutirwa ndichirara pasi. Ndichitaurwa nyaya yezvikomba nekuti ndine zvikomba zvangu 3. Saka ndasingada kutaurira asi mukadzi uyu. Kana kuti ndigare naye amai. Ndangasati ndapedza. Saka Constance Mashavakure. Saka vana vadanana zveshuwa. Pakazoita munyaya yekutizisana. Vakatizisana vana vamuna August. Vatizisana zveshuwa vakatizisana murudo. Eganga ane 2 months nhumbu yake. Ndobva vandogarisana. Pasina wamwedzi takaona zvakirai kuno yakauya. Ndokubva tagara. Vana vachingofambidzana padhuze nepadhuze. Vana vaifambidzana uyu waiuyawo kumba musikana. Achitigire zvakanaka. Saka nhumbu yava pa 8 months yakuda kusvika mu 9 months. Mwana wangu musikana akauya akati mama vanhu vakuda kuuya kuzosungira.
ndikati ko munosungira chiridziko musina kuroora. Zvikanzi ndo ivo vari kuti tive Malawi, tive marudzi. Ndikati ega hakuna zvinhu zvakadaro mwanangu. Hakuna zvinhu zvakadaro kuti munongosungira musina kana kuzikama kana kupinda mumusha kana kuti ndimi vanani. Mangotatsvakirai kuno yese. Asi zvavari mama Malawi pamwe kuda hamuna mari manangu. Chitaura nagogo vako, ndini ndakatoudza Wise taura nagogo, umbobvunzawo chivanhu pamwe handichizivi. Ndokubva Wise ataura nagogo mai vangu inini vari kuberengwa. Nokuti vaitozivanawo vakanga atoonekerawo kuna gogo kuna mai vangu. Ndokubva vabvunza ko nai Wise chicho moti munosungira kana musina mari regerai. Masungiro chivanhu chinongoitwa. Asi kana musina mari musamodena nyaya iyi. For sure vakati tine 150 zvikanzi all right. Chiwedzera ite 200. Asi mongonosvika munotaura moti tokumbirawo mutibatirewo mwana wedu tichazoita kuti tosungira. Ndo pandiri kuenda mambo wangu. Vadaro for sure ndakavatsvagira kuti indai kwasahwira vari kuti sadombo iye asi sadombo. Ndakati chitumai munyai wenyu ne200 yenyu yamunayo aende kwasahwira wemurume wangu. Ndiye wamuchanotaurira zvamuri kuda. Muuye mutaure mukumbire. For sure vakaenda muri yese yakaenda kuna sahwira wacho. Sahwira ndobva adedza murume wangu. Zvikanzi handifaniri 200, dare rangu harisumukiri 200. Vana vanga vataure zvavanoda. Ishandisei sevhura muromo. Vana vataure zvavanoda. For sure vakauya vana vakataura zvavanoda. Tokumbirawo hatina kana chokusungira, hatina kana chatinacho. Saka tibatirewo mukadzi wedu. Tichazouya tosungira. Ndikabvuma ndingarambi mwana wangu nokuti mashayiwa. Ndibva ndasara nemwana wangu. Pasina vhiki mwana wangu atoenda kusikero. Nhumbi yanga iri kusikero akakamisa kuparira nyati kwandosenza. Pasina vhiki ndakaona mai vaWise nehanzvadzi yaWise naiye Wise mwana wangu asipo vauya nekombi nehembe dzese dzemwana wangu. Mwana wangu asipo ndiri 1 pamba. Hembe dzemuroro muchina nadzo kusvaka mai taura kuti idzi hembe akanga achida kuti dzinowachwa zvikanzi zvese kuda zvinowachwa kuitete zvaari kuenda ngatitakuririwo zvatanozvisiya ikoko dzese hembe vakatakura zvinhu zvake zvese kubva kupilo kubva kuri kapeti nemapiro aida kunowachwa nebhutsi dzake chese ai zvazviri mukati handina kutarisa ini ndagaende mberi asati ndapedza zvinhu zvauya izvi ndakashokeka ndakagara mudining akazviunganidza mukwasha wangu Wise achizvisa pakona mumba indagara mudining so ndatoona kuti inhema zvinhu izvi pane something zviri kuitika izvi. Saka ndobva mwana wangu mukomana anga ari kubasa uyu mukomana wangu paakadzoka manhero akati ne mama kuhembe dziri pakona pandidzi ndikati dzadzoswa zvikanzi kutorambwa kaindi majairirwa mama ndikati kondoita seiko ndiri munhukadzi mwanangu zvikanzi aiwa ndiripo ini munhurume. For sure vakatorana neumwe munin'ina wake padhuze kapana Wise ndobva vaidzokera nadzo vakati kwagwagoi panogara hembe dzaWise ngapagara hembe dzomukadzi wake ndobva vadzisiya. Achingosvika kumba mwana wangu Wise wakabva afona achishaudha mukomana uya wavia nehembe zvokumushaudha zvikanzi patinosangana pamberi bundu zvikanzi ndobva ndanda kuna sahwira uya wakasvikirwa uya kuti vanhu vaya kuzosungira. waida kuti zvairevei nguo dzakaenda waendesa samona wachitaura kuti ndati zvairevei kwete kuti dzakaenda zvaita sei zvaitorevei kuti kuendesa hembe dzake. hakuna hembe dzakaenda dzekuti hembe dzakatoenda dzese dzakasangana nedzangu zvese uyu akataura pafoni akati kana ndaenda kuhembe dzitere ndiwache hakuna kana mapilo akaenda kana ndingatakure mapilo ende mapilo uyu paakauya akauya asina kana chinhu dai unzi mapilo ndikabva ndamisira mapilo angu ndomuti tora akauya hakuna kakatoenda hembe nedzangu zvakasangana ndo hembe dzanga dzitori pamwe chine dzangu inini nemagumbeze andakatenge nini zvese ndikamuti iye bhosi angatoti zvindizviwacho zvese adziwa kuti makaenda kudare raishe murape kusvika mambo wangu kuti ndisvike pandakazoenda kudare apa nhombe yanga isati yazvarwa mwana wangu anga achiri kuenda kusikero ndokubva nhombe yazozvarwa mashoko nemizanosiyiwa kumba kwavo fochwa takadziramwa ikoko dzikagara ikoko zvikanzi hembe dzako dziri pakona usafunga kuti dzichadzisunungura hembe izvozo vakufonera nawo paviri vavo kwavo. Saka tagara mwana wangu akasvika pakuzorwadziwa nenhumbi. Nhumbi yarwadza akangotanga kungobudawo mvura. Ndobva inda ndiri kubasa kuparira nyati pamama ndozviri kuitika ndikati akwira kombi uye. Ndobva atodhiraivhiwa nemwana wangu ndine mota. Ndobva adhiraivhiwa nemwana mukomana kuuya kuparira nyati. Auya zvikanzi kuskani because hatachazivi kuti mvura yasara shoma yakaita sei. Ndikati chifonera Wise umuudza kuti kwakuti waskani ndiri paemergency.
mwana wangu akafona ndatopinda mutauni kuti padiwa $60 yescan kuti tione kuti chii anti vanhu vandisiyira kuti ndisununguse mwana wavo vagozondibhadharawo masungiro angu saka afona uyu foni yakadaiwa negirlfriend rawise mwana wangu ari paemergency saka mwana wangu akabva abatikana akati munhu wadaira ndomuziva mama togachinyesana nenyaya yemunhu iyeyo ndikati chisiya zvakadero ndobhadhara $60 iyoyo asi kana mwana wako abuda uuze wise ndoda mari yangu $60 mwana wangu ndobva asununguka zvakanaka bosi ndakazivikana nekuparira nyatwa ndobva asununguka achingosununguka makuseniseni achinzi mwana wangu na7 wasununguka ndakasangana nawise mulebha wati anga atovapo tafara mama makorokoto ndina wise wangu tirimo mulebha muya mwana wedu wazvavaka mama tichagadzirira mota tisu tozotakura mhuri yedu muzvakanaka handisati ndamboti ndambofunga kuti akuda vachavadi saka tadero vakazouya zveshuwa nehanzvadzi yake nekombi yavo mhuri yese ichifara tikatakura mwana wedu kubva kuparira nyatwa kuuya kumba naye kumba kwangu ndamirira kuti vana vachavazouya kwaari tsvasva saka tagara hatina kuzoona munhu asi uyu ndiye anga akufonerwa saka papera 1 week mwana wangu ari muzvere waizo wakanya kuseniseni achienda kubasa ndobva atora mwana wangu iri sandi saka akatova mwana wangu ini ndikuti waizinayegiraindepi ndingotutudzira mwana uri kuchema indodaunda kuchechi zvikanzi vatoenda tavaona vachidzikane zasuko saka izvo waizi anga ati kauda kuti udzoke kumba kwedu kumwana wangu uyu uya unokumba ruregero kuna namai vangu egi ndokubva anhunhuzira akaenda akanosvika kuya vakati unotikumba ruregero ndo wakatitadzi hanzi ndakachema mama pamberi pamai ava kumba kwavo hanzi vanhu vese vakati izvo unokumbira isusu here kumbira neruregero paviri hwenyu vatiti makatadziranei saka indazoona egi wodzoka maziso akazvimba akabata chipepabheki chiripo kati kuchii ungochema ungomwisa mwana ndobva ndamubvutira mwana akati haumwisi mwana uchichema chii chaitika nana ndakwana wise mama nana zina wise nanokumbira mai yangu ruregerero ndokuti udzoke kumba kwedu ndikati haudero ega hauchemeri murume kana asingakude haakudi seizvezvi for sure mwana wangu ndobva amwisa mwana ndobva ndatora foni ndikati wise wangu waita sei mwana wangu zvikanzi mubvunzei ndikati handimubvunza ari kungochema iwe ndiwatora mwana wangu pano pamba pangu mwana wangu wadzoka akazvimba maziso pamwe manomurova pamwe munomuita sei kumba kwenyu kana usingadi mwana wangu waizi siya kuzvara kunorwadza ndo paari kuti ambuya vakandidini vakandituka mudzimai takatosiyana ndikabvisa gupo uchiri kuda here murume aiwa aka iwo wane mumwe mudzimai ndane 2 months akaya 2 months ndane 2 months achimbokudai panze kwekanguva kadiki tokudaidzai maimai Wiseman Jackson ndeupi umbo ungagutse dare waunogona kupa kudare kuti mudzimai wangu aita gumbo kunze ndokwanisa kupa dare kwekuti aita gumbo panze ndokwanisa kuda kumubvunza kuti kuti ukama uri pakati pake naprince ndehwechi ndo mubvunzo wandokwanisa kumubvunza ndoda umbo hatitodawo zvemubvunzo ndoda umbo haunawo kuti unodisplaya padare kudai kuti umbo mudzimai wangu aita gumbo pandakamushaya kumba nanhasi handina umboziva kuti akaenda hauna kuziva kuti akaenda saka hapana umbo wekuti kwanga ari kuchikomba taura umwe umbo unogutsa dare rino taura umwe kwete ihwohwo wekuti wakangomushaya uku kwamushaya uku ndobva alright tichitaura umwe umbo waunoti uyu mudzimai wangu ndakamubata zvakadai ndo umbo watiri kutsvaga sedare kana uripo wotitaurira handisiri ndega ndakamushayawo pamba hausi kutaura zvandiri kukumbira dare zvariri kukumbira kana munhu achinzi anga achiita gumbo panze umbo watinotarisira ndewekuti ndakamubata nechikomba handiti ka todaidza chikomba toti wabatwa kaiwa musi wakati handiti kana kuti foni yake iyi pane nyaya dzavaitaura nemurume uyu mameseji aya mambo mifananidzo iyi yemudzimai wangu nemurume uyu ndo umbo watiri kutarisira kuti unawo here umbo unotiratidza isu sedaro unotigutsa kuti titi chokwadi uyu ari paposition iri compromise anogona kunge anga ane ukama nemunhu uyu ndakamurekodha but maaudio acho hatichisina achitaura kuti ndakadanana nawo vanhu vacho okay alright toenda panyaya yekuti anyway dare muchanyatsobvunzisa zvakarepa
toenda panyaya yekuti madna maamuchida kuzoita rini nekuti uri kutoramba kuti haasi mwana wako ndizvo ini handisi kuramba ndavo sekutaura kwandaita inini ndikuti mwana ndewangu iye ari kuti mwana haasi wangu nekuramba kutambira zvinhu kwaari kuita futi ari kuti mwana haasi wangu nekumuisa muzita make ari kuramba kutambira zvinhu ari kuramba this month neakaramba akandibhuloka akati mwana ndochengeta ndega iyoyo handichada chinhu chichibva kwauri asi iwe hauone kuti wakakasika here wadzinga mwana waridzi waramba mwana waridzi iyo ndobva watoroora nekukasika uda kuti achava nechii kubva kwauri handina kukasika kumudzinga mambo wangu ndakaenda iwo ndo wakaenda kunomhanga waenda kunomhanga raini ndichibva ndati zveshuwa inini mukadzi nekuda kwekuti zvikonzero zvekuti havana kutonga nyaya yaitika ende nekutaura kwaaita nekubvuma kwaakaita kudare inini handichakwanisa right iwe musikana ichokwadi here kuti uri kuramba rubatsiro ruda kupiwa kumwana uchiti uyu haasiri baba wemwana because chinozikanwa pachiwanhu pedu tinoziva kuti mukadzi ndiye anoziva kuti zvakamira sei. Handisi kuramba rubatsiro rwake pesa paiunza zvinhu but pari kunetsa ndepekuti ndinomuti usandipa zviri zvinhu ndipe mari ndinotenga ndega sinzi wamunhu ane mukadzi ini hazvinditorikire kuti nemukadzi anonotengera zvinhu zvemwana wangu handina kumboramba kumubhuloka kwaari kutaura akandifonyera mumwe musi zvinhu zvipi zvaanga achiunza mapamba neporiji nemawipes chete kumubhuloka kwandakazoita kwaari kutaura akandifonyera ubva nditi bhethi wakazoti chinhu ndikati handei mangwana tuesday ngetana nokubasa kwangu chi ndokwanisa rekuda mangwana tuesday ndobva atanga kundishauda kuti wakazofunga mushe kuti mwana yeye ndimutotese bhethi nini ndikati ndakamboramba here ubva atanga kundishauda he wakazohura ndikati nani munhu wandakahura naye dzamana tikapa kuita sei ndikati iwe ndakukubhuloka because ndoda peace of mind yangu ndibva ndamubhuloka ndibva ndanyarara. Okay. Right, iyo point yakakosha hazvigoni kuti atengere mwana poriji une mumwe mukadzi ari mbo handiti uyo anosunukuka kutengera mwana wake zvinhu zvake ega zvakakosha izvozvo handiti because havazombofa wakaita shamwari neshamwari vanhu saka wagutsikane kuti zvinhu zvamboyawa newe kumba kumukadzi wako wotakurana nazvo wozoenda nazvo kumwana uyu saka ndione pane chakaoma kungoendesa iri mari yawanga uchangoshandisa kutenga ikoko ungomupa mari yacho yotenga ega because I can see she's a responsible woman. Mwana kubva zvaakazvarwa ndiye ari kumba kwawo ndiye ari ngochengeta saka ungagona kutaura kuti haazive size yemapamba haagona kutenga mafuta ekuti mwana azore right. Dare bvunzai kuti ko evidence kana kuti umboo unoratidza kuti mudzimai wako kamurambira because chinotinetsa ndechekuti mukawana zvitsva imi wana wadiki munobva matanga kuda kurasa zvisaro zvamunoti zvisaro ndodambudziko ramunaro generation inei asi hauzotarise kuti kumberi uku zvinogona kuzokuzvimbira zvakare uri mwana mudiki stereki iwe mukomana wekuti haungatauri kuti watorambana nemukadzi yezvirezvi watotangana neimwe marriage chitarisa kuti kopa uchasvika 40 years ukaramba une hunhu hwakadaro nemi wabereki ndiri kutaura nemi ndii munopesva vana muchikoti he chibva wasiya chibva wadai haumboshaya uchiri mwana mudiki hamuone kuti muri kutikanganisira generation imboregerai vana wakweshani vari wega kunetsana munowanikwa but imi muripo pakupombodza matambudziko ayo right. Taura tizwe iwe obva wazotaura mainiki I think ane zvimwe zvinhu zvaasiri kutaura zvenhingirikiri emotional abuse airariswa pasi mwana uyu aiprotecta mai vedu ane bp neshuga asingawaudzi bcause vanogara pasame same place at the same time mambo munoziva zvinorwarisa kudzonzi ndakarara nanhingi that kutoseparate it's much better you end up killing someone kumurume hazvimbofa zvakabudapo saka I prefer I say it's much better kurambana kwakatoita that's much better because I'm a man
So I think that's the only umbo watinokwanisa kupa kuti hayi mwana uya munina wangu akarambira mukadzi uyu nenhau ye zvakati. But at the same time ukatarisa nhau iyi for now tinoti mwana ndowedu, but we are not so sure nemashoko nezvikutaurika. Akasvika pakuudza munina wangu kuti tenda Mwari inini kuti ndingerikeri mwana tazoita nhumbu tenda Mwari inini. What does that mean? You end up confused. So this issue, that's the only thing. Trauma mfano itakamukansira ita kuzuraya nemishongo yemakodzi. And it's not easy for a man kuzona. Akasvika pakuonda kudya amai vedu vakasvika pakuti taureni munina wenyu haasi kudya kumba hatisi kuziva chii chiri kumunetsa. And he had to protect our mother. Kuti vaita se vasakwire bhipi vanorwara mai vedu. And isusu ya Christian hatitombo Bible rinotaura kuti hanzi chinorambirwa mukadzi chi mupfera note zvimwe zvinhu. We grow up as Christians and hatitombotendere we cancel vaningi navedu vakomedu kuti hatitendere kuti munhu anongoekana kuti handichada mukadzi handichada chakati. No, there was enough evidence yakaita kuti mukomana ati mukadzi handichada sei handichada. So for the sake of peace yake nelife yamai vedu life yamai vedu, because hazizobuda zvakanaka kuti munhu wangu atozotest yakudoka nyaya yakumajeri yeikwanisika kuita se kugadziswa ine alright zvakanaka tatobva point yo baba mukuru mukoma uya nditi zvinoitika kana riri dare rakafanana neredu tinotsvaga nyaya kuti tinyazvisa pakatadzwa nepakaitwa zvakanaka. One, chechipiri wakambotora here uyu nemurume wake sababa mukuru chinyasa vataurira kuti zviri kufamba sei? Wakambozvinzwa kana tawataurirwa nemunina wako chete? Pakaenda pakusasvike kumba kwavo bose nyaya dzatosumuka taitaura nemunina wedu. Saka tova takana taakupinda sitoti pamwe waenzwako chitemwe chitekete chimwe chisipo waenzwa makuhwa pamwe asisiyo zvawaitarwa nemunina wako pamwe anga ane nzira yekuda kutora mumwe mukadzi aida kuramba uyu. No, asi kwamambo paakabvunzwa mwana wese zvataura munina wangu akabvuma. Vakomana vatatu akataura akabvuma. Mambo vakasvika pakupopota kata saka mambo ndevava uye ndishe ishe vakasvika pakutaura kuti saka mombe yechehomai ino vane shoko ravakataura risingakwanise kutaura ravakatakura vagumbuka mambo. Zvakanaka. Asi vanhu vasingataura kuti kuvaviri hauna kuvaenzanisa hauna kuvabatanisa. Handina kukwanisa nekuti yanga ari kumba kwawo. Saka iwe semukoma manje wafanira kutaura mashoko akanyanya kuoma maningi unoitawo uchirerutsa ava vanhu vaviri vogoita sei? Ndatoda kuti bvunze musikana sezvekutaurwa nababa mukuru izvi wakazviita kana? Handina kuzviita zvavari kutaura. Asi baba mukuru pavakadedzwa naiye munina wavo kuti ega ari kunditi ndine girlfriend kubasa. Ndobva ndati girlfriend hanaro kubasa. Riri kunetsa ndonyaya iri kunetsa muno baba mukuru. Nekuti nawe iti ndine girlfriend anofonywa negirlfriend rake. Girlfriend ikasvika pakutifonera inini. Munhu ane mukadzi wake kunoku zvikanzi aiwa ine hasati anzwa ane mukadzi saka ndisiyane naye. Dzamara chii ndazosvika pakuramba mukadzi ya ndichingosara kungobva ndeyakabva sara achisvika ndo mukadzi wake unoda kuti uyaita magirlfriends iwe uchitawo maboyfriends aiwa kwete pamambo anangobvira tikutota zvikwedu zvekunoku zvikwaidi mene hatina basa nazvo. Ndati iwe waitawo twako uye achita twake muri mumba mwe chete wakwasina girlfriend here aifonerawo yangadenda negirlfriend ndonyaya yangada yakanetsa kumba ende ndoyaudza mama because aiswera namama dai yakwanisa mama kuti inawezi kunetsana zvakare but ndakakwanisa kudutsa zvichemo zvangu kuti inde mukadzi kunetsa ndinoda kumbomba dai akakwanisa kutaura unoreva nhema here kuti mukomana uyu? Handisi kumurevera nhema. Ndaiti ndakati umbo here waunopa kudare iwewe? Aiti ndikaisa nhamba dzegirlfriend. Ndipedze kutaura. Une umbo here wekuti murume wako achiri murume wako paya? Une umbo here wekuti anga ane girlfriend? Zvaizvezvi handina. Sikamisa hamuna umbo? Imi nokuda kwokuti wakanzwa kuti uyu ane magirlfriends iwe ukabva waitawo maboyfriend? Handina kumboita boyfriend. Taura iwe mai zita ndiani uri kumashure? Ini mboora wangu ina handina kana kuseke naye ndimukuru amwe ndakambosa izvozvo vese varora mukuwe mumba umu ndakandisingaziva kuti pane zviri kuitika takangogara
dzimwe nguva aitozonditaura zvikanzi ndanga singadi kutaura because aibva ati izvo zvatachitadzira nawo uchafuma uchizvitaura naamai kubva wanyarara hati kuti zvizikanwa. Ndikati ko zvino uyabva uyewo musi iwoyo asiya mwana kumba kwavo kacheche. Zvikanzi waizi ndoda kuti andiregererewo. Isikati waizi chimuregerera zvauya tete wake akati muregerere. Zvikanzi kana zvikadaro ndinomwa mushonga ndomwa poison izvozvi ndinayo poison. Akatotiratidza mushonga akatora mapiritsi emakonzi akanga ainawo kana ndinozvisungira kana mapoison pano kushungurudzwa kwakadaro imweni. Takapedzisira ndakuchema ndikati zvaita sei saka ndingarare pasi inini pamwe chidziva unondirova here kuti chiiwewo pauri ipapo unondirova rusaizi yangu ndine mukomana wangu ndinani. Saka zvese ndakangozvisiya zvakadaro tikati chimuregera kati kana zviri zvamundioni munongondiona ndakapetwa moro. toonda zvokuti nyaya iyi ingadai yakatonyatsotaurika kuonda kwokuti haasi kukwanisa kukuudzai tete ndo vatombotaura kuti pane nyaya dzavakagadzirisa dzavakataura zvokuti isu taitotarisira kuti uyu achatotaurira chi madzikoma ake kuti honai ndo zviripo imimi move neevidence chai chaiyo kunyatsoratidza kuti mukomana wayo ari kudi ari kunetswa naamainini mototongesa mainini muri zvifambisa sei chii chiri kumbonyatsoitika monyatsoita find out wozi kana tikatarisa 28 years vanhu vanga vasati vanyatsokujairana zvokuti amen mambo pamusoro imambo uko mambo wangu nyaya yegirlfriend vachiitaura inotonzi yakambotaurwa but iyi nyaya yekuti kwanga kuno vanhu vatatu inonzi yakabuda mumuromo uyu achipindura uyu panyaya yegirlfriend rake kuti iwewe uri kunditi kwanzi usandituka uchinditsiura bhozi ndakambofamba ndo manzwira ndakaita uyu achitonzi ari kutonetsa nenyaya yegirlfriend ndo manzwira ndakaita tiri kwa uyu kutaurika zvakataurika but zvakataurika zvichibuda muromo kwati zvakaitika vatogara vese zvinhu zvazvina kuitika vagara vese plus pamurikani nekuti vanhu vanenge vachingofamba chionana kuti uyu anga achifamba nawo achifamba nawo zvekuti chero zvakaitika kweto zvakaitika vakugara vese asi mukoma wakaudzwa iwewe wakuita tozotaura dheni panyaya yekuti uyu akazouya kumendero shuwa uyu anonzi aiendesa mapamba zvinhu zvemwana akasununguka mwana then uyu gaaramba akatanzi kutambira zvinhu chirege indesengende kumba ndopaakauya chingora kumba akatochema akatoti ndauya nditaure nemamai tiwirirane nawaizi tetesei tidzokerane saka uyu akasananzotibuditsira pachena kuti zvezvishuwa zvinhu zvaitwa nekukabviswa nekuti tikatotaura naye waizi dzokerana nemukadzi namhama munesangariro waizi akati hazvite ndinozviuraya saka ndopana anoda kuzama kutaura then tozoita nyaya yekuti ava pavakadedzwa mukuya vekunzi pane nyaya dzirikunetsa vakadi kuuya vakaita sei vakagadzirisawo nyaya dzaita sei dzainetsa yetu uyu akarife akati mari nepe asi ndinerisei ndinobvisa ouya iwe musikana wakanga uri muwanano here before masangana nemukomana aiwa okay wanga usiri muwanano ndo mukomana ndo murume wako wekutanga okay zvakanaka mambo kana itaura sei right sabhuku mutake chiwano chedu chinoti iko kana munhu akatora mwana waridzi asina kubvisa badza okay pfuma ndo isina kubviswa handizve yakabviswa here pfuma okay alright pasina izvozvo ndazonzwa dzimwe pfungwa dzakutorwa newe mukoma wanekikini wawaizi uchiti takutodhauta hatidi munhu anotipesvera vanhu muno mudado toda vanhu vari soba handitika uyu mukomana ari kubvumawo kuti mwana ndewake ari kuziva nyaya dzake though isu sedare
Tinozopa allowance kuti no mazuva ano kune technology ye-DNA vanogona kunoita zvavanoita. But the fact yekuti mukomana paakatanga kutouya akabvuma kuti zvechokwadi mwana ndewani ndewangu. Uyezve tinoziva kuti gomba harina mwana pachiwanhu pedu. Imazouya nezvema-DNA test zvenyu munonoita zvenyu zvakanaka kuti uzive kuti mwana ndewani ndewangu. But isusu tinonangana nemunhu ari kugara nemudzimai ndowatinoti ndo muridzi wechinyi wemwana. Handiti? Nekuti iwe akanzi mwana wako hauna kodzero kuzoregera kumuriritira. Handiti? Nekuti ropa rako unless kana wakutongoitawo huko utsinyi. Ukaona munhu wakuenderwa kumaintenance zvinoreva kuti iwe ndowaradza utsinyi kuda kuomesera mwana. Munhu ane mwana wake anochengeta zvakanaka. Kunyange musiri muchinyi muchisiri muwanano asi ropa rako iropa rani. Isusu dare rineri imimi muri yekumukomana dare rineri isusu hatikurudzire kurambana. Handiti? Kutoya kwamaita techida kuti tiedze kuona nyaya yacho toona kuti vanhu vanogadzirisika here vagare pamwe chete. Asi sekuona kwatatoita tatoona kuti imba iyi yatopunzika kudhara. Ndokumuono watoita dare kuti panapa uyo atorora abva atorora ndatonzwa kuti kwatova nemwe mudzimai kumba. Hatiti? Saka panapa hatisi kutarisira kugadzirika kwemarriage asi tiri kutarisa takatarisa nekuputsika kwemarriage uyezve takatarisa ukama kugara ugaro hwemwana amasiya ndozvatava kutogokoshesa because imi vairi matotadza kunzwisana. Asi shuwo chedare rineri ndechekuti dai zvaigona but tatoona kuti hazvichagona. Shuwo chedare rineri ndechekuti kana mukatadzirana sei mukatukana sei mumwe akanzi rara pasi akarara pasi mumwe akatukwa akanzi ndine wakomana mwana hasi wako zvakadai techida kuti tisvike pakuwirirana because mashoko anotaurwa nekutsamwa. Kutsamwa chaiko kunogona kuti kana uchida kurwadzisa murume muudze kuti mwana hasi wako. Kana uda kungorwadzisa murume muri mumba nyange mukatukana sei ukaona kuti mukadzi akaona kuti akurirwa akangotaura mashoko iyayo murume anobva apora zvinomurwadza psychologically. Sekutaura kwaita iwe zvinorwadza kutobva wataurwa kuti mwana hasi wako. But let us all know kuti zvinogona kutaurika chete kana mukadzi achida kuritaliata. At times anenge achingoritalata kuti munhu andipfuisa panapa ndikangomudaiwo acharwadziwawo tese tirwadziwe. Handisi kuti ndo zvakaitika but zvinhu zvinogona kuitika kuti kana tashatirwa ngatizive mashoko edu ekutaura. Handiti? Saka isu sekuona kwataita nekuda kwechiwanhu chedu tichiteedza chiwanhu chedu pamusoro penyaya iyi hazvigone kuti munhu agare nemwana wewaridzi wagara naye makore mangani 7 months. Isusu pachiwanhu pedu kungovata nemwana wewaridzi imhosva. Handizvierei? Kungorara kutora mwana wewaridzi worara naye usina kubvisa badza itoriwo mhosva zvisina kuti azorarwa naye nani nemumwe munhu. Asi kana wewe watoriwe kutotanga atotaurwa kuti ndiwe watorara naye imhosva iyo inofanira kuita sei? Inofanira kuripwa iyo kuna vabereki wechinyi wemwana. Handiti? Saka pano tiri mutongo uri pano watinofanira kuti titeedze kuti nyaya yedu iite sei ifambe zvakanaka. Tichaiverenga. Pamusoro imambo dare rasvika pamutongo wekuti imhosva kugara nemwana wevanhu usina kuroora. Nekuda kwaizvozvo wise man ripa damage mombe 4 nemombe imwe chete yemwana. Dare riri kunzwisa kuti une zvimwe zvinhu zvawakambobvisa wise man. Saka zvinhu izvozvo pauchange wakubvisa izvi zvichamainaswa kubva pane izvi.